Mhuri yeZimbabwe ndadzoka zvakare. Pane nyaya iri kuitika, nyaya yandaona iri kutenderera. Itotanga kuvhundutsa vanhu vakawanda, vamwe vanhu vari kushambisika kuti idzi mari idzi dziriko here idzi, komana mari yacho inobatwa nani, ndiani anokwanisa kuafodha kana kuti kubhadhara. Nyaya iri panapa ndeyekuti Semle village is up for sale 120 million chete chete. Paudiwa mbinga dziri chokwadi, dziri pachokwadi, dziri pakurevesa dzedze. Kuti pangona wani inosvika ichitongonokesha mari iyoyo yotopuwa matitle deeds itonzi paSemle papako, because those guys veipo havakambokesha, vakambodya mari, but iko zvino vana vacho ndovasara, mudhara wacho anenge akazoshaya zvake. Saka unongoziva kuti zvinhu zvekuzosira mhuri havasi vese vanozokwanisa kusara vachikontinya nelegacy kana kuti vachikontinya nebusiness rawaiita. Vanogona vane zvavo zvavakutotanga kutoitawo nelife yavo. Saka izvozvo panonzi pari kutengeswa. Rekedza timboona manje pachatengwa here nani manje, because my son iko zvino zvari parana ari pakumhanya kana my son anga ari kunzi mbinga ichiri kurira iko zvinezvi. Tichaona kuti ndiyani achapabhadhara because